Munhu wese itsotsi, inga mukadzi unomutsotsa kuti shamwari ndichakutengera ndeke, ndozokutengera bhachi. Ha, eho, habvuma mukadzi, ndeke yazooneka hapana. Saka musi matsotsi here? Ha? Saka ndikati matsotsi muri bho here? Kuti tiri bho. Habvina wakuru urume risinganyepe harirori, ndizvo? Saka manje, saka munhu wese itsotsi. Makati ndizvo makape munagara hwende valley ndiko munobuda sekuru makape matekera kuya mukati mematare asi chayanetsa mukati merudzi rwenyu chaita kuti mupinde mukati mematare kana kusvitsana mukati mematare inhau nenhoo yeurwere iri kunetsa mukati memusha mune urwere huri kunetsa mukati memusha wenyu asi urwere uhwu hwakunoteera huchinobata kuwana wadoko wang'ono ng'ono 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 ndokwahwakunobata asi ndiri kunzi nditaure kuti dambudziko neutenda huri kuita sehunodonha munhu ogwa nhasi agwinha ogwa nhasi agwinha ogwa nhasi agwinha zvonetsa kuti chaizvo chaizvo hosha yacho njipi muende kuchipitari madhokota achivheneka achiita zvense hapana hosha iri kuoneka ha kadairane kandinzwe saka nhasi mimi makokodzana kuti tifambe tinzwe kuti chinyi muchembere ndizvo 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 asi mwana uyu ndiye ari kurwara uyu seiko kunakidzwa kuti ngezvekumba kwemukadzi he nofunga kumba kwemukadzi ndiko kune nhau inini zvekumba kwemukadzi zvinouya kuonetsa musha menyu ko yenyu midzimu inorekerera zvekwawasekuru zvichipinda senyi iye imbori kupi yenyu midzimu wamakapa ha chinzwaika wakomana imi ndimi baba yemhuri ndimi baba wamukoma ndiyo wababa munini ndiwo musha menyu mune nyaya iri kunetsa asi zvamaita nyaya iri kunetsa urwere uhu handi hwekunze usawira wanzwa ndehwemumba handizvo urunzwa here sawira ndati ndehwechi mumusha menyu mune mhosva pandiri kuvhura dare renyu pari kupembera dare apa remurume nemukadzi vari kuchema vachitenderera vachichema vachitenderera vachisvimha misodzi asi vari kubvunza kuti makandiurayirei zvichitaura kuti musha wakasviba manzwisisa baba muri kurangarira here mazuva amanzwa nhau iyi muchitaudzana muri kuti mubatane muchikurukura kuti aiwa nyaya idzi ndedzemumusha chokwadi ngachibude pachena hmm? Mati mazuva ekutanga kutaura nauro mm. eh. mm. muri kurangarira here muchitaura nhau inoti chokwadi ngachibude pachena inyaya dzemumusha ngezvemumba mavo zviri kuwarwadza zvakabatwa nabambo wavo ndo zviri kunetsa mumusha mm. mm. Ndinodaro ngezva baba wavo kwete takafamba tichitsvaga kuti tione kuti chinyi. Munonambirana neni here nhau yandiri kutaura kuti musha menyu mune ngozi? Dairei. Ngozi kuizwa tiri kuizwa ichitaurwa kana umwe tiri kufamba newakomana muri kubve mune ngozi asi hatisi kuziva ngozi kuti yakasvika sei mukati memusha. Wazvinzwa mudare? Inini nhasi magara padare rangu ndakutaurira kuti pane mweya mingani? Pane murume ne wari kukutenderera isi waitaura kuti makandiurayirei? Zvazvinoita ka ukauraya mai kana kuti ukauraya mwana, mai vanokana mwana wavo, handizvoba? Ukauraya mwana baba ari mupenyu, baba anokana mwana wake, handizvoba? Asi kazhinji mai ndiye anonyanya kuteera mwana. Kazhinji kazhinji mai rudo rwaandori narwo ndiwo rwaanoita futi kunyange adini azorora. Tawirirana? Saka imimi kugara kwamuri kuita mati ngozi hatisi kuiziva pa, ndizvo? Sekutaura kwamuri kuita baba mati tiri kundoinzwa asi hatisi kuziva kuti muridzi wengozi ndiyani, ndizvo? Ndizvo here mudara? Ya, ndizvo. Saka chine chakudikana kuti tizive muridzi wengozi kubvondora kuti chokwadi chibude pai. Kana kuri kukwera mubva maita sei? Kana kuri kuripa mubva maita sei? Asi vakomana mosunga dzisimbi nekuti bere rapinda mumba. Zvinonakidza tiri paruzhinji so, asi bere rapinda pai. Chinonzi ngozi munochiziva here varume, kana kuti muri kufungidzira? Ukaona munhu achiurayiwa ukasataura, wapinda mumhosva. Ukaziva kufa kwemunhu ukasataura, wapinda mumhosva. Mukaronga dhiri renyu netumabhanana nekuda kupfuma umo, muchidzutisa vanhu muchinyarara, mapinda mhosva. Mukada kuvhura tumatakichopu twenyu muchicheka maturusi evanhu, mapinda mhosva. Munonzwisisa? Ubhinya hwenyu hwemahonde hwanetsa uhu nevamwe vari kutorwa nemapurisa, mukaita zvekutamba muri kupinda mhosva, handizvoba? Saka chandida kutanga ndataura nemi wakomana, ndaa kana maakuti bvondora, musafungidzo ndikuvhurira kunze, ndikuvhurira mumusha menyu, ndizvo? Muri kuzvipira here kuti ndivhure? Mauya henyu asi hamuna kukwana. Kuna vamwe vasina kuuya babana, kuna vamwe vari kudududza kudzokera kumashure. Hongu kwete, mukomana wangu ari kutaura, kuna vamwe vari kumuzenga muzenga so vachidzoka kumasure. Hongu kana kuti kwete? Zvinogona kuitika nekuti family yakati takapera kusiyana magariro. Asi nyaya musi kuiziva here mese? Wese wari kuziva. Saka sei musiri kuuya mese? Kana unounza achitarira mauri. Saka imimi ndimi mune mari maningi? Aiwa, unotoona neshure. Nekurwadziwa nekuhwara kuita mwana, ndiri kusvika pakutoti haa, dai tatongosvika tinogonobatsiridza tizive kuti chii chiri kunatsa kumbonetsa pamwana. Nekuti mukasiya akadai soka chamonyiwa yatoimwe futi. Inotoba wanyowani shuwa. Anoziva iwe hana chitema nemunhu kubva kanzi gwi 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 zi haimi dzinenge dzangani kana kuti ngani. Alright, hazvina mhosva, ndazvinzwa komai. Rubatsiro rwandingakwanisi kukupai, sezvo imimiwo mati a mese mese hapana chati kuziva, handi ndizvo zvawapindura hama dzako idzi? Hanzi hapana chati kuita sei? Kuziva kuti ngozi muri kufambiwa kunzi mumusha mune ngozi iri kuzikanwa, asi kuti tizoziva kuti ngozi iyi inoparwa ndiani, ndio zvisiri kuzikanwa. Vasi kuziva patinofamba, tinongoziva kuti mumusha mune ngozi, mumusha mune ngozi, sezvamuri kungotauriwa chero. Ko mukapuma mbuya kuti mai muroi, mamupuma kuti uri muroi, a muroi muroi, vakomana ndichenesei titorei kumba kwedu, tibudirane pachena. Kubva marekera, kubva maenda kun'anga, maenda kogadzirwa sikireti kuti ngaafe muroi shuwa yeuyu, kubva afa shuwa muchembere uya musina kuchenesana naye, unoti maita sei? Munenge mapara imwe. Ha? Munenge mapara imwe. Vanhu venyu ava ndianani wakwavo? Awa awa wanawo, uyo ndiye baba, awa wanawo, si toti baba nevana vavo. Imi muri mukadzi wacho? Ehe, mukadzi wababa. Uyu mune nhau yekupumhana irimo mumusha menyu? Aipo pakuita paizvozvi izvi, vanhu varegeri kupumhana, vari kupumhana kuti uyaiti ngozi ndeyako, uyaiti aiwa, uyaiti ndiani zvinoigwa. Pane nhau yekupatsanurana kwaakuitwa so. Iyi nyaya yakazosvikira kubuda hayo iyi, isati yabuda papa mwana uyu, ndenge ndenge rekunongedzana rakatanga mumashure, kwakuchiti awakumira uri kuZiyoni, awakuenda zviratidzo, awakuenda kwamugodhi, awakuenda kutopiya. Muri kuona musha ukatanga kuita sei pamashure apo, pakaita rufu mumusha, mhuri ikati ngatibatane vakomana. Tifambire pai pamwe chete. Hapana kubuda tsoro baba. Kasiwa panze. Mune nhau yemachira emukati memusha ane nhoroondo yakasiyiwa futi pai pasaidi. Imimi ndimi mai hongu masara maamai mukuru. Dzimba dziri kukandirana. Ndizvo. Ndimi muridzi wengozi. Ndimi muridzi wengozi. Nyaya ina kutangira pamwana uyu ba. Yakatotanga kuwana sikana ikawanetsa wari kuwarume wamwe wakadzokera kuita chembere mukati memusha. Wamwe nanhasi hawana dzimba. Muri kuzwa? Asi ndiri kunzi nditange kutaura nemi mai. Ndichinotaura muimba yemukomana uyu handizivi kuti ndiani wenyu uyu ari uku uyu. Muimba yemunhu uyu kana kuti mudare remunhu uyu mweya uyu wakambotsokodza ukanetsa mumhuri nemurudzi rwake uyu. Ndinonyepa. Ukamboedza kuti warume uyai tiite maonera pamwe. Nhau dzandiri kusangana nadzo mumusha dzandidini dzandikurira. Hapana wakada kuuya komira newe. Hapana wakabvume kuuya padhuze newe. Wakandoita mutengo wekundodai so. Aenda adini? Aenda adini? Aenda adini? Ndinonyepa. Uri kuzvizwa? Uri kuteerera? Kusvikira nhasi uno inhamo yazomboita seinoti wasasa. Asi kwako kwacho futi handina kuti rapera bvuri. Rinoti rikaenda rikanobhomba rodzoka roya roga. Roenda ronovhiringa rodzoka. Rogara matenga. Asi utoriwo mwana. Handizvo. Uri kufira chausingaiti sei? Asi washarukwa vari kutaura kuti hatina zvatinoziva, hatina zvatinoziva. Asi inini nemukomana wangu ndiri kuona uchiedza kutaura varume vedzinza uyai tiite maonera pai pamwe. Arisi gumba randiri kutaura. Mwana haana kumbotaura nemi here baba? Mukomana uyu haana chaakambotaura. Asi icho ndinoziva ndinonzwa kuti mukomana icho ndinonyatsa kuziva cheuti kuziva icho kuda kutsvaga kune guva ramangwana. Ndipo ndinofanira kuziva tizokubvunzana kazi baba makanga musiripo pandada kutsvaka tsvaka ndichienda nawana sekuru pandarishaya. Izvi ndinoda kubudisa pachena. Tawirirana mhinduro. Wirirana nemhinduro. Dzawirirana nemhinduro. Tawirirana here? Ndati mukomana uyu ane matambudziko ari kusangana nawo mukati meupenyu hwake. Dare ratiri kunetsana naro iri ka rakatanga kunetsa mukati memhuri nemuupenyu hwemunhu. Handisi kukunyeperai. Inini kana mukagara apa kandi inini chandinotaura panapa ndinotoudzwa kunzi uri kuona here apa, uri kuona here apa, uri kuona here apa. Asi uyu aremerwa nemutoro akamboedza kutaura mukati medzinza nemukati merudzi. Wakomana inini ndiri kusangana nehondo. Uyai tiite mabatira pamwe, tifambire pamwe toone zvakamira sei. Sawira hauna kutaura here? Pane here wakabvuma kuya komira newe? Uruzwe. Uruzwe here? Uruzwe here? Asi uyu ndiani wenyu? Iwe uyu ndiani wako? Ndiri kunyepa here kuti dambudziko rakatanga kunetsa mumba memunhu? Kunyepa, kunyepa vagozi matambudziko anosangana nawo. Ndambounza futi mubvunzo. Mukati uyo muroi uyo muroi uyo muroi achibva afa nenzira isina kumira zvakanaka ba. Mangwana anosara nemhosva ndiani? Mukati uyo mutengesi uyo mutengesi kwiyo aenda he inguva yenyu yehondo madazvo nongedza kamani aenda bhodhi aenda. Mutorwa uyu mukati memusha afira kubereka. Ndafira kuenda kubereka. Nhasi kubva magara bva mati nya tirirai tirirai tirirai. Oh nhasi murushaya guwa rake. Sematauriro uri kuita sababa. Wati nhau yatiuziwa ndeye kushaya guwa raamai vake. Chete. Da. Eja. Makamuchema. Makamuchema here mai vemunhu? Pakagadzirwa. Akafa zvakanaka munhu uyu ari kumuka nyakasosera uyu. Uyu mukadzi uyu ari kumuka nyakasosera uyu. Wabereki wake Vanoti panogadziwa hapagadziwi zvekugadzira zvekukwera zve nevabereki wake. Handiti here? Kufira kunoku wakafira kuMozambique seri. Ehe, tingoda kutaura badzi wakafira kuMozambique, haana kufira kunoku ba kuZimbabwe kunoku. Wakafira munguva yehondo, kubva atorwa vana vabereki, kubva ari kurwara kubva aenda kuMozambique. Vanhu pahondo takanga tapesana, vamwe vaenda kumataundi, vamwe vasara, ndokubva aenda, kubva anofira kuMozambique. Saka pakutsvaga kuti tigadzirise guva rake apa, ndopetakazoenda, wakaenda, isu takange tiri kurufu, kubva wangoenda, bva rashaikwa. Ukubereki wacho takange wakaenda nawo, waisvika iti apa a wana wakanga wasisiri kupaona ba. Bvunzo wangu ndinoti, makamuchema here? Kuchema kubikiwa chenura. Makamuchema here semukadzi wenyu yemumusha menyu? Aenda ari kurwara, aenda kwaana tezvara, ndokunofirepi ikoko, asi urwere abvirepi nawo mumusha menyu? Anda kubvunza, mandipindura here? Kuchema kwedu tinoti kubika chenura, asi vanhu vakanga vakubatira nayo kumba kwavo, rudzi rwavo. Imimi mukafa panapa nhasi, maenda kofira kumba kwenyu, havauyi kobata maoko, havauyi kokuchema iwo masiya mhuri kuno, nyangwe mafira kumba kwenyu. Vanobata. Saka kubvunza imimi, makamuchema here? Hatisati tasvika kuchenura. Kana ndasvika kuchenura, ndichakubvunza kuti makamuchenura here. Handizvo? Makamuchema here? Ndipindura yangu. Pindurai. Kupindura apa ndinoti kuchema pamwe pacho tinoti kubatana maoko, tobatana sevanhu vemhuri, tongoti pamwe tinenge tichiti zvapera, izvo zvisina kudi kunge zviri izvo, toti ndokuchema kwacho taita. Aiwa, ndanzwa. Amen. Ngarangara henyu, asi mhepo yake muchazosangana naye, nekuti dare rake neurwere hwake uchisimuka kubva mukati medare. Ndinoona minzwa yakatangira kupi? Yakatangira pisahwira kuno, yatangira kuno. Zvazoende koitika, zvaitika. Kana anotanga kudzikisa nhoro mugomo, muridzi ndiye aiitanga, handizvo? Wachazobatsira kupupurira kuzasi, asi anopiwa bandiko hombe ndiani? Munazopacherechedza pamusoro pemufi wandikutaura nezvake, achaita sanomuka achiteterera mukati medzinza nemukati merudzi. Tichazonzwa kuti chakakonzera kuti adaro chii, asi ndida kukurukura pamusoro penhamo yemweya wekushupwa wengozi uchinetswa. Inini parutangira dare, ndikuona dare rakatanga kuturwa muimba yani, shamwari? Muimba yako. Chokwadi rikatanga kunetsa nemuwana, rikatanga kunetsa kusvika pakuda kutoti murume nemukadzi zvisvike pakuita sezvinoda kudini, kuparadzana, kuzondomira nenyasha. Uri kuzwa? Kusvikira dare ratekaira. Asi wakamboedza kuda kutaura nhau yako, asi handisi kuona munhu akatambira nyaya yako. Tawirirana ipapo. Yazosimuka iyi yapa iyi apa, yakunyadzisa manje, nekuti yakaneta kuvharwa vharwa, yakuti mira tichinomudonhedza kuchikoro, kuchikoro d ona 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 tuwana twese, ona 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 akada akapfepfereka nyugwe. Ndikunyepa? Maticha ofona, "Uyai mutore mwana." Mbe uri pakati pebasa, munza ngiriri ngiriri, "Baba mwana, mhanyai kuno kwanyangara." Muchisvika, akopfepfereka nyimbo, ibwa ibwa ibwa, kakutamba bhora. Ingozi yakanaka faniyo inodaro, autoiti chaya maningi sokisi, asi unyangadza kuti wani ndiye ari kudonha manje. Dakuti wese vana venyu vapere kudonha wese, di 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 di, kusvikira maripa. Asi kana makuda kuti mutende kuti takulipa, hapana chinonetsa baba. Munotora mutete, muombera pamwana uyo kuti tabvuma mhosva, chiregera kudonhedza mwana, chibuda utaure, anotoenda kuchikoro. Une nharo, une nharo here? Mai wemwana ari kupi? Unotoenda kuchikoro? Wabatikana zvakanyanya, watambudzika, ufumi wapera. Ezvinezvi chiri kunetsa chacho kundoungana kudai, ari kubvisa mari munhu wani, ari kubvisa mari ni baba wacho. Akauraya munhu here? Haana. Asi toti tiri pamwe apa, mudaidzira kuti ngaibude ngozi yacho, ngaibude. Muchazomuita sori here? Muchazomubhadhara here? Munhu akutengesa nebhutsu, chekutengesa mumba muchinamba, ndobudisa mubhedha nditengese kuti mwana aite zvakanaka. Zvichiri zvo here? Hmm? Zvina mhosva. Tichakubatsirai kuti mwana aite zvakanaka. Mazwa. Dai ndikubatsirei muchembere. Kubara kunokonza. Ndiyo kutanga. Baba. Titsvagirai mutete wedhora. Tikumbire nyaya iri pamwana idzikame. Muchironga kuti chiremba auye mumusha. Atokonye dare ribude pachena. Mazwa here? Ndimi baba, ndipei dhola imimi. Tikumbire pamwana uyu. Kuti nyaya igare pasi. Ndoda kuti pamuri kuronga kuti chiremba wapinde mumusha, wakubatirei muri mumusha menyu. Andizvoba. Uyu anga ari chi? Bo, achitoendawo kuchikoro. Ndokumbira wangu bvunzo nekuti tachinaikuruka kuziva kuti ngozi ndeyani, muridzi wengozi wani. Two, pane patakauya panapa last time ukatiti endai kumba mozogarise family zvirapa ingozi. Kumba takaenda tikasvika pakuti hawo baba ngatimbo, tikakwira kumba kwababa. Baba chiremba akatiti kwazigarai pasi titi mwini mwini titaure kuti chii chiri kutora nzvimbo. Takagara asi hapana chakataurwa. Vanhu chakungoti hapana zvatombozwa, tinongozwa kuti ingozi yatinongobata mumaprofita. Saka still tinongodzoka futi kumba pasina pa munhu ari kuziva kuti akashaisha maoko ndiani, nekuti vamwe vari kunenedzera vachiti pamwe zvakabatwa nevanhu vakafa kare kana kuti ndezvevapenyu. Ipapo ndipo tisinazoziva kuti atoti pamusoro yechangamire kubvondora bhesi handiko kurwa hondo. Handiti ndati chiremba auye mumusha. Wanzwa here shona yangu iyoyo? Kana ndichiti chiremba ada kuya mumusha, ada kuya kuitei? Pindurai wanonzwa shona. Mbai. Anenge kuya kuita basa. Eh? Handiti munozviziva kuti ngozi inokwerwa? Good. Teerera ka. Teererazve mune dambudziko. Sawira. Hamugadzirisiri ngozi pamambo panapa. Sei ndiri ndiuye kumusha kwenyu? Ndiri kutozviziva kuti munhu akapara ngozi anenge akavhara misha yake. Handizvo. Ndinoda kuya kovhura kuti mhuka iri kunetsa iyi ibude pachena, iite sei, itaure. Nyangwe akaipara anotonga anotoziva kuti ndakavhara bhesi rangu. Hamuibati. Vanzwa? Inovhurirwa papi? Mumusha menyu. Waibata? Ndosaka ndati chiremba ndakuti auye mumusha. Asi patiri kuronga dare iri nekuunganidza pfuma yekuti chiremba auye, tifane kutsunhura mwana uyu aende kupi? Kuchikoro. Munhu wana kutobvisa mari, inini wacho ndiri kutohwariwa. Wamwe wacho wese kuti ngatigare pasi tibvise mari hapana. Saka kana nyaya yacho chete tikatosvika kumba kwako hapana chinombobuda. Hakuna chinombobuda basi. Saka tinoda kutobatsirwa panapa. Hapasina chatowirirana nomwe ba. Havasitori napa. Pamare pari kutaura. Pamare iyo tauya nayo iyi. Tinofunga kuti ndakaita kuenda nini? Handiti tiri parodhi rekuti mari inomboda. Baba, makaita konde konde nani? Kutanga yekupinda mamambo mamutaso. Mire titaurirane chokwadi. Aiwa, ngatiti ngatiti ndofunga chiremba ambotaura kuti iwe mukomana ukambosangana nedambudziko wega ukazvipedza wega. Ndo issue itori mumusha. Hatidi kuda kuti wanze. Munhu anenge arozi munhu ngapedze asangane pedzerawo yako wega because hauna kundiita sei. Apa patazitendai munodini? Haana kubuda Munotsvage munhu iyeye. Tikatazoti ingozi. Ngozi yacho ndiani? Then tochitanga kuita macontribution ekuti tigadzisire ngozi. Asi iyo 400 ichangobviswa ndiani anenge aiona? Yabviswa yacho 400 ichaitwa sei? Ichaitwa sei? Alright. Neyemutete yacho yakabviswa kuti nemunhu wani. Hainetsi. Zviitwe sei? Chinyararai. Aiwa ndazvinzwa. Regai ndikupei gwenya. Ndinofunga gwenya rinokubatsirai. Handizvoba? Kuti ribvure munhu wese. Zvinenge zvakanaka, handizvoba? Ari kubvuma neari kuramba, ndizvoka? Ndizvo here baba zvamuri? Shuwa shuwa. Saka tafamba kuti Aiwa ka. Takuwirirana kuti ndizvo tiri kuda. Ndizvo muri kuda. Alright. Nofunga ndikadaro mune mabatsirika. Ini ndandichifunga kuti maidaidza chiremba wapinda mukati memusha zvataurwa panapa. Ndovhura mhiko dzese dzakavhara mukati memisha yenyu, ndinoziva zvandinoita. Ndavhura. Zvapachena kuti nhau yamuri kukana nayo iyi nendaiburitsa pai pachena. Handizvoba. Yanyore kutobuda nyangwe nhasi kana mangwana, hoi apo kana apo, hoi kana apo, hoi kana pane wasara kumba, kana kutotangira kumachechi kumoinzwa yatanga uku kwavanohwanda ikokoku, youya iri bwada bwada po. Chatoda ndechekuti mhepo iyi ibude, handizvo? Yotaura. Ini ndikatanga kukunongedzerai ndini kuti ndiwe wakauraya munhu ka, ichazotedzera inini, handizvova? Saka zviri nani kuti mufi ngaabude apa dzi ozvitaurira kuti iwewe ndiwakandidini so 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 so, isu tese toita zii zvichibikana so, handizvova? Ini ndikafanira kukupa rudira kuti mudhara wakasvipa maoko iwewe, zvikanzi a ndiwe wabatwa iwewe, bvisa mari yacho iwewe. Hamusati mazivazve. Ko kana ari uyo akauraya, bvaiunza umba kwako ane dhodhi dhodhi, uyo akabata akakuzora mese notaura kuti mune madhodhi, handoaibata. Ehe, asi ikanga yaputika ya apa manje, nharo dzamuri kutoita, munotoita inharo futi. Ngozi yacho iri padhuze dhuze dhuze. Kuno akatombosangana nayo kumachechi ichitombokarara kamani, dhimoni dhimoni, zita renyu Jesu, zita re o mundiita dhimoni, muchandipsaka mabonera zvine zvimabonera manje. Yakadzingwa mumachechi. Ndiwani musho mukunda munombosangana naye here chichi? Adaira takamboinzwa vamaiita sei kuti iende kupi? Kungoenda kwayakabva. Ani muri kuzviona ka? Saka bhora ramune mutamba iripi? Saka inda ndati aiwa, matamba pakwana, chimirai ndiuye tidhure chimbambaira. Mukati anounganidza mari wacho ndiani? Hakuna. Hai, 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 hai. Apa misha yakazara nhombo kudai, aikona mabhotoro emafuta, zvinyi sunga mutatu ndi. Saka nokubatsirai sei? Nekuti zvimwe zvinhu zvinoda ndakatsika mumusha, ndofumura musha, handizvoba? Zvinoti zvinayo. Chiremba, vamwe vedu isusu vanga vati mimendai, kana muchinge maenda tozozvinenge zvanyatsobata zvazvo, inototi hazvina. Saka taifunga kuti nga muchatipatsanura kuti ngozi yakamira so, iri panana, yakadai yakadai, totangira ipapo. Vamwe vedu vari kunze vataura kuti tinogona kubatsirana kana chinhu. Pamusoro sawira, ngozi makaipara musha menyu imimi, manzwa here? Kutadza kwamukoma wako kana kwemunin'ina wako ndekwenyu. Ngozi iri musha menyu. Kana muda kuinzwa kutaura sekuda kwauri kuita, ngawaite kuti ndiuye kumba nditekenyi, ibude itaure, ndapedza. Wanzwa? Handikwereri ngozi kusango ba. Kuda zvaunotoona ndichitoburitsira panapa zviya zviya kutoda ndinouye musha menyu, ndoburitsire ngozi musha menyu, ndokumbira midzimu yenyu yemusha menyu. Chivhurai tione mutorwa anetsa, ngozi yanetsa. Hambai totanga basa. Manzwa here baba? Pakanaka, pajeka here? Imimi muri kutaura kuti matumwa neari uko kuti endaonzwa kuti ndini Steven ndabatwa here? Maamega muri two munotaurirana muchinzwanana kumba? Pindura. Arumbotadza nhasi kupa dhora rekuti ufambe, tobva tamubata kuti ndiwe wakatsika munhu nemotikari apa, ndiwe wakauraya, ndiwe bhinya hapo papanapa. Munowirirana here? Pindura, ita kuti ehe. Zvine zvakuzivikana kachiremba. Aiwa, imi muda nyaya yekuziva, yakamuda nyaya yekuripa ngozi. Kuti nyaya yekuripa ngozi kuti mwana aite zvakanaka. Saka chinotanga chii? Ukabata munhu asiripopa, unonomiririra here iwe iwe kumutopa kuti iwe ndiwe? Zvabuda pachena. Ye? Zvabuda pachena. Engozi munayo irimo musha menyu. Kana muda zita ranyakupara, ndotaura nemi ndasvika musha menyu, ndapedza nemi. Handikupi zita panapa rekodai. Mukaenda ukasvika ukatora demo ukatema chiremba, ndiye anditi enda uteme hama yako, indoswera ndiri pakanyangara nekuda kwemuromo wako. Imi magara makamakana kudai kare. Saka wanzwa ndandoti siya ndisvike mumusha, ndoita zvandinoita kuti zvibude pachena. Imi mukati atitumira kuti endai monzwe, motuwirane rakazara, tozochikubatsirai taenda konzwa. Munoita kutumidzira itsamba, itsamba here? Ko izvo yakauya apa, wakaunzwa maunzirwo yakaitwa, wakaona here iwe? Pindura. Ndiani akaunza ipapo? Wakatsika munhu iwe? Wakambouraya munhu? Wakamboona paiuraya munhu here iwe? Asi yakunetsa semba mako wabvira lini? Mapostori mangana watsika nemwana wako? Uri kugona here kuibvisa? Sei utadza kuibvisa? Ehe, chamuri kutadzira kuibvisa inzira yamuri kushanda nayo, handiwo maunziro ayakaitwa nezvairi kuda nemuri kusiyana. Saka wanzwa ndati apa pada kubvumwa mhosva yekuti sahwira tabvuma chi mhosva, hatisina kukakata zvenharo, tabvuma mhosva, chiregera mwana anga akadini akanaka, taakogadzirisa, taakokwera, chibuda pachena uite sei utaure, hainetsi adonu. Asi mukaiitira nharo, chaakurambira chii? Yabva kure ichinyengedzwa, ichinyeperwa. Kana zvamunonditaurira panapa munonzwa nditokurambirai, muri matsotsi. Manzwa? Chiri kutoita kuti musatofambe mese ba ndiwo utsotsi hwacho. Ane sakire mbanje haendi pachaji ofisi ba. Iwe uri utungonze enda kuti bvunzira kuti sakire mbanje nderani kuchaji ofisi. Ati ndizvo uri kuitwa iwe, ndozvo uri kundibvunza kuti saka sakire mbanje ratinaro nderani? Ndiwo uya naro nderako iwe. Saka ndada kuudza zvakanaka kuti ndazviona kuti muri kubereka kitsi mupenyu. Ndoda kuuya pai mumusha mune sakire mbanje, totangirana tese tiri pasakire mbanje. Mukati handizvoba, tatuma kuti endai monzo kuti muridzi wesakire mbanje ndiani. Uda ndikutaura ndera John. Iye John achasiri panapa. Pindura kamubvunzo nai. Wanzwisisa? Kuyambuka kwemwana wako apa panetsi apa. Baba ngabvise muteto wedhora okumbira nyaya iri apo. Tiregererewo mwana, ndoda kuti panozouya mutauro tarudonha futi ero. Ibaba makatogara pajira rengozi. Tsunhure mwana, tiregererewo mwana aite zvakanaka, takoroga togadzisa kumba. Pore futi tatodhiere. Asi kana mataura muromo iwoyo, kumba muri koita sei? Korongana. Mukasarongana uko mukaona chasimuka futi chipembere, ikapere. Ini inogona kundinzwisa nondotanga kutaura naye pana vanhasi. Kubva pamabva kuno kadonha. Kubva kwamakaita muchibva panapa pandakakupai mutombo yote ndemoshandise so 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 usiku chete. Asi paipa yanga yashata usiku nemasikati. Saka kana kutombokarara achida kutaura iri padhuze dhuze kungokinura badzika kiko ekeche. WekuMozambique wakauya waya waya, wakauya wachipondana panapa, handizvoba? Wandakaitira dare usikumu, handizvo? Wemudhara wekufira kuMozambique wanga wakupondana wega wega uko kuti chitaura chokwadi zvawakatituma. Vemigodhi. Asi yanga yobuda pawana wadiki wakaita sei? Kana mukada kuti ibude ipapa itaure inongobuda. Asi muchamuwenga kusvikira Jesu achiuya. Zvamada imi. Ha? Ani mutozviona kuti mato muri kuuraya upenyu hwake. Asi kuti mubatane kuti chakakosha ndechipi chekubatana mogadzisa upenyu hwemwana nekupedza makore mairi muri kundotenderera. Sekuru kana umusa mwana kwacho vanhu vanga vasingatomusiba. Kana uri watotaura kuti mwana so hapana munhu aitombozvitarisa kuti kwai kune mwana arwara. Yaingozi ingori apa iri apa. Ndozviri zvaitoitika kumba kwacho. Saka kutosungana chai kutouya kutoti sekuru tibatsirei. Mwana chai kuti mwana ari sei hakuna. Kana kuti nyaya iri papi hapana anotaura nyaya Baba. yacho. 2 years mwana urwara mamboenda komutsa here mwana? Shuwa ndinosvika, asi kuita kutanga kwazvo kwenyaya iyi yechiremba hazvina kutanga zvichibvondoka kuti mwana uri kurwara. Wanga usingatauri mwana. Pindura mubvunzo wangu. Ndati mazozviziva kuti mwana ari kurwara muri kunomutsa here? Ndakasvika. Kangani? Kuti ndibvire kunyora papepa kuti 1 2 3 asi kusvika ndinosvika. Sababa izvo maona kuti mwana ari kurwara makarongeiwo semhuri? Ndokuronga uko takaita kutanga kufamba. Ndokuronga kufamba uko takaita kutanga kufamba nevana avo kuti timbonzwe kuti chii chiri kudaro. Ndokufamba uko tiri kuita kudakara kusvika pano. Ndiwo mafambiro ayo tiri kuita. Kuzouya mamambo kunoku kuwirirana. Ndimbodaire. Kuzouya kwamambo shuwa shuwa muri kuwirirana. Ndimbodairewo, ndimbodairewo. Daira. Eho. Kuunzana kwamambo kuwirirana. Dai tiri kufamba semhuri, handiti? Dai muri ndosvika kwachiremba muchibatsirwa semhuri, muridzokera kumusha kwenyu. Kuzounzana kwamambo kuno kumasamoni achikusunga ikuwirirana. Takatanga tiri kubva pamusha pedu. Pakutanga tanga chiremba, pakurwara kwemwana, toti kubvira taiti mwana akagwira kutanga kudonha kwemwana, munoziva taiti zoni kare. Asi kugara isusu kuti tizozive kuti mwana uri kurwara uyu, takazoona uyu sisi uyu akutouya pamba pedu aiti, "A, kumba uko kune nyaya iriko, tiri kurwariwa nemwana." Ati, "Mwana uri kurwara?" Takangosvika tikaona mwana akagarawo, zvikanzi, "A, tiri mwana uri kurwara." Asizve mwana ari kurwara, pane nyaya iri panapa namukoma wavo mukuru. Ndo pakatanga. Zvikanzi, "A, manje mukoma watiza, mukoma watiza." Pabva pambobatwawo zvimwe zvakambobatwa kufurikidza nekupomerana namukoma. Tozobva ipapo kuti vaingoti o titataurirwa kunzi, "A, mwana apa kurwara." Tosvikawo moti, "Marara here?" Unongoona mwana akagara atarara. Tobva tatongogarawo, uingoonawo mwana uri kungotambawo. Mwana haarwari zvekubvira kuti unoti, asi kungoti mwana unoti kana kuti urwere hwemwana uyu kuti takambohusangana kuti a kashoma, ngekuti taiti mwana akaita zuni, munodaidza vanhu, "Wei, muone, torai matiso tizore mwana." Zvino takazotonzwa nyaya yekunzi, a, pane kunetsana kwaapanapa, wakutonetsana namukoma, kuti taibvira kudaidzwa kunzi, "Mwana nhasi uyai muone zvaaita." Tingapupurirana chokwadi pamberi paMwari. Sei maisiyiwa? Imi ndimi wana baba, imi ndimi mhai. Ai, pamheno zvawaizivirawo ipapo, munhu wamuziviri. Zvino izvo pari kubuda bere rengozi, muchadini? Ngozi isusu tinoti ikanga yabuda ngozi yataurwa kunzi zvinogadziriswa. Right, baba, rwendo repamashure makauya. Ndikati dzokerai kumba munogara pasine mhuri yenyu. Makanogara here pasine mhuri yenyu? Mhuri kuti tiunganidze, ndizvo zvizi mhuri zvinongotikurumidza kubata kana pane chimwe chinhu chanetsa, kana pane chimwe chokurunga. Vamwe vanoti hatipindi mumatare, vamwe vanonamata woiyi, vamwe vainamata, asi ivo vava vari four. Ha, takazodakara kusvika pakugara kukurukura kuti zvino todini. Nguva yokuda kudzokera kwachiremba yakwana. Mazvona, tobva tagara shuwa, pakaonekwa kuti, ah, mare panapa hapanapa. Onai baba. Baba. Alright, handisida kupedza nguva. Taura henyu. Mhosva irimo mukati memusha wenyu pamwe chete nemumhuri yenyu, asi maita mhosva mukati memhuri yenyu. Ndinoda kuti tigare pasi. Hakuna ngozi inombobuda mumusha vanhu vachiita mado. Dai manga muchiwirirana kumba, hamaimbouya kopindidzana matare. Kumba kwenyu kuri kuratidza kuti hakuna kuwirirana ba. Kune nyaya, kune makobvu nematete ari kubikwa kumba kwenyu. Tikuwirirana kwaita makobvu nematete. Mupendero unopedza nyaya yenyu ndeyekubudirana pachena. Manzwa? Vana venyu vamwe havasi kufamba zvakanaka. Manzwisisa mupendero wenyaya yenyu? Mhuri yedu tese kune vamwe vasi kufamba zvakanaka. Kana ndakuudzai kuti hamusi kufamba zvakanaka, ishona hombe yaenda kutaurirai pakazara vanhu. Yakadzekadzeka chiremba. Asi kuti dzinza renyu rinoripedza risina kusangana nemabhinya, a muchamboona. Mukaona ndabuda, aridzai mhururu. Mabhinya. Kasoko kekusafamba zvakanaka ba karimo. Imo imo mufamily ikwaMakapu. Ehe. Tiri kunzwa tese tese. Tese tiri kudzinza nekuti takawanda shuwa Makapu. Vamwe vari kuru, vamwe vari auti, vamwe vari kuona, saka hatizozivi kuti zvizi Asi nyambo yamunonetsana iyi. Iye isimbori kureba iri padindi penyu ipapa mega mega ipapa apa. Haina vari kumatauni ba. Ha kure kure maningi musaende ukuba uku. Musambonyanye kokwira ndegeba kuenda kotsvaka zvekuchina. Ko imimi padzinde papa mambomira sei? Totangira ipapa tienda mberi. Mazwa. Ndoruzwa here? Ha, ndiri kunzwa. Uri kuteerera? Ndiri kuteerera. Tinotangira pai? Padzinde ipapa. Ipapo. Ngatitangire ipapa. Tozoti tichoparapatana newamwe. Tambotanga ipapa kuti musha wakachena here, pakamira muche here ipapa. Wanaonya munhu mese apa riri. Ndopedza nemi. Ndotora wako riri. Ndotora uyu riri. Ndotora uyu riri. Good. Tozoende mberi. Ndipewo nheko yangu. Mpare. Yo mpare. Ndipewo nheko yangu. Ndambotsunura kuti pamwe kuda zvirege kuvhumisa zvotaure kumba kwenyiko. Chiremba pane pamamboti ndogona kukubatanidzai kuti mubatane muite unit. Kuda. Dai kuti kutibatsirawo zvakasaidi zvaa zvakanaka fani. Kuti tiite unit tinzwisane tanga tatenga tiite. Muna inango nheko yangu diki irimo futi mupashita ina mutombo diki diki. Abecho. Ambudi. Ngawasade zvakachipa unge chi? Mumapashita macho kana magomba nkuru yacho chitarisai kuti mune bute rangu here ririmo munibe bute. Ndoita kuti utaure kana kuti kana chabvondoka chitaure, ndizvo tawirirana yakuneyo bambo. Makuda zvokutibatisa. Ona. Wakachena? Wakachena. Chinonzi kuchena kuita sei? Kuna kuchena pamoyo. Koma basi. Guma maoko. Eh? Ndaguma. Sikuta bute rangu. Ndolai. John ndiye ari kutaura. Ndini. Mpare wangu ari kuti akubvadetsera John, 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 John. Saka kabvi uri boy here nemudaro ita muti uri boy here shamwari. Ini ndiri bo. Ini ndiri bo chaizvo mumaoko mangu. Abvi ndiri bo John wamunhonga ndiye John weneyu. John. Aha. Ii wanhongwa nezita shamwari. Taurai baba, taurai zviripo. Asi maoko angu haana kudeura ropa. Hamuna kudeura? Hayi. Oh. Ndinokumbira muende pamwana uyu. Uyu. Iye uyu. Mosvika mosukuta mokumbira. Wona sahwira wakatadzirwa mukati memusha hatirambi. Right. Ndinokumbira kuti urege kushungurudza mwana. Right. Ndinokumbira kuti ubude pachena utaure. Right. Ndamira sababa. Right. Tiri kuti kutadzirwa kwawakaita tabvuma mhosva. Right. Chirega kushungurudza mwana asi unobuda uchitaura. Kubva nhasi kuenda mberi chitaura. Zvakanaka. Uchisukuta sobute richidonha pari. Ndinonga richingodonha zvaro. Ehe sukuta. Tanga musoro muita. Taurira. Ndamira pano. Taurisa, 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 taurisa. Zvakanaka hombarume. Ndikutaura kuti kugwina nekushungurudza kwaunoita mwana ubude uchitaure, chirega kutenga mazwi nekuvharwa usiku kana masikati, ubude uchitaura kanyaya yako. Kana wakaurayiwa ukakandwa kugoto ukaraswa, vachida kugadzira mabhizinesi wakatumwa, aiwa nemasitoro, aiwa chokwadi chabuda pachena. Nhasi uno uchibuda utaure, kwete kuramba uchishungurudza mwana kana kutenda mberi. Achadi kuti arware, achadi kuti atambudzike, asi unobuda uchitaura. Buda utaure nyaya yako. Buda utaure nyaya yako. Kana wakaurayiwa, buda utaure nyaya yako. Tabvuma mhosva. Tabvuma mhosva. Wobuda uchitaura. Wobuda uchitaura. Zvakanaka. Yapano baba. Unoenda kune mupari wekupa umwe mutombo anokupa wekupuma so. Wamuchangogeza kahwani. Mageza kahwani munosiya umwe. Paanorara munoisa pasi pebonde rake, paanorara mungoisa so. Musiya uripo. Munomuka mangwana munomuka muuchengeta mukaita mazuva matatu aya muutora mubva mamugezesa. Mazvinzwa? Chienda, simukai. Asi tichasangana chakuhoira chakutaura. Uya pano iwe. Iwe. Pfugama. Pfugama. Zvakanaka wamba. Tinokumbira zuva nepembedzo yakanaka. Seiko uchitekaira pamusoro pematare. Ambato. Tekaira ubude pachena. Sunungura dare. Famba tikurukure. Uya. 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 Famba. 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 Uyatora. Famba uteka iyi. Famba uteka iyi. Famba uteka iyi. Famba uteka iyi. Yeah! Famba. Uya. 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 Hapana musha unoputsika. Famba Toni. Uya Toni. Uya Toni. Uya Toni. Ehe. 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 Aiwa sahwira, kana wakatadzirwa wakatadzirwa. Ndinoda kuti utsvage muromo wekutaura. Uya Toni. Uya Toni. Uya Toni. Uya Toni. Uya Toni. Uya Toni. Yeah! Watakaira nyamudzurura shumba inoomba. Famba tione mukati medare. Ah! Yeah! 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 Chiko rume. Iyo. Ana chakabata kana kupara. Asongoturirwa kuti ndiro rikagadzirako. Chigaraka pamusoro peropa rake. Nhasi uno tatekaira mabvazuva nekumadokera. Shuwa shuwa unosvika rini? Nhasi. Yei! Yetsa! Iya! Uya! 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 Famba tione hombarume. Iyo. Yakaira tione hombarume. Yei! Uya toni. Uya toni. Chine mwanakomana. Takaira mukati wedare. Wanosvika rini wakakutsika. Famba tione hombarume. Famba tione hombarume. Famba tione hombarume. Uya toni. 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 Yei! Uya, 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 uya Tony, uya Tony, uya Tony. Tekaira tone hombarume. Famba mukati memusha. Kubva izvozvi. Hoi hoi. Aikona kuzorora sahwira. Wakatekaidzwa. Ndokupfudzwa. Ndokuona. Ndokunyarara. Ndokuziva. Paukama. Vachiwanira vanopotera. Nasuno ndinoti kwete sahwira. Ngaritekaidzwa ribude pachena. Nokuti nguva yakwana. Ndinokusunungura pamusoro pehondo iyi. Famba Tony. Famba Tony. Uya Tony. Maizviziva here ndo zviri pamwana? Kauri mutozviona so. Akusiya ndakachikinura muende muri kutamba na hoi hoi kumba. Hatiti bo. Yeah, bo. Yabo. Sahwira usasvika uchinyarara kumba hoi hoi. Chiri mainza. Tamba nawo kusvikira zvaita. Ndiwo akakutadzira. Ndiwo anoziva zvakatadza pauri. Kutobuda izvozvi so komani komani. Ungudziri apa ka. Zvakanaka. Uya. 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 Kati mumbataka. Chimbataka. Toda wakasimba. Chitevera nawo pamusoro perwendo. Chidzikamisa mutumbi mune zvakanaka. Kufamba nawo. Aiwa wasvika kugoni nawo. Unobuda uchitaura. Nyangwe mugwanza buda utaura. Ufambe nawo mune zvakanaka. Zvakanaka. Chimutakura imomo muendese pasaidi. Gare naye. Siya zvakadaro. Chimutakura. Bye. Angokutokonyera badzi kuti muzive kuti honai. Honai. Epapi. Endai kune mukomana ariko. Kune muparari uko ndokwamunoenda ikoko. Ndochibondora, ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora chete.